kundisekisira ndokubva katsika mafuta ekundiyekitira akana kundipa nguva yekubatanidza kakaenderera mberi nekundisekisira ndakabva ndati chubwi zvandaisatarisira murudo kuona kwangu kainge kandipfuwira iwe simtachi kabebi aka kayendibreki kanomisa zvinhu zvese hama dzangu ndakange ndanyura murudo pafeya ndakange ndanyura timu rangu ndakange ndanyura murudo yoyoyo ndakange ndanyura hama dzangu ndakange ndanyura murudo pafeya ndakange ndanyura timu rangu ndakange ndanyura murudo yoyoyo ndakange ndanyura kaipaisa kunge kanoda mwari langwaji yakaifarira ndeyemari Iwo handi kana vanhu vanofanana cha. Iwo vanofanana umwe munhu. Ndidi. Eh handi vanhu vanofanana chii? Eh, ndekapi? Uripi wewe? Ndamazuva asingazokuona mani uripi? Oh, unodzoka zvari nda kuti usvike padheni pangu kandi imwe yatobuda latest manje handisi kuziva kuti wakurumidza zvakaita sei kuti usvike padheni pangu sezvo yo chifuba changu chiri hachitosi kugarisika ndichinge ndisati ndatokuona nekuti hei zvinhu zvaizvi zvitori important zvisingambobviri oh ah kana uchisvika manje manje bho ah oya tosiya zvauri kuita izvozvo nekuti hei ichiri kudziya manje chiri kupisa Hapana, kuri sei, kuri sei? Eh, wakatyoredzera Ah, ndobva bho. Zvese bho pandogara apa bho. Apa bho. Saka unozigona sei? Mwongo zvandakudenzera panapa ka. Izvi zvakuti zvakwauri kuti matanga matanga wanagafa nyaya ndipiri padariro mwangu patable inzwa rikiitika ndakati ndati nhasi ndichifamba wawana kana mufesi wangu ndichikufamba but zvandaona nhasi chii ihondo here kana kuti chii paita hondo here tisimuke aya iti kuchemberedzise iden apo zvokuti wife ah wife hayi inofara zvakanyanyisa eh iriko ndasiya iriko ndidi apo zvokuti ndasangana navo but vanga vachifamba nemumwe mufesi but ufamba kwamwe uchina mumwe mufesi ka wangu mukadzi watanga pamashopu paya pamuchitenga here paya eh, mateza eh, pashopu eh, pandi ndiye chai chai but zvandaona ka ungatadza hako zvibvuma sezvo mudzimai wako but handisi kuziva but pane zviri kuitika sezvo wakangokuudza kuti ah. pane kunetsana kuri kuitika mumba ka but pane zviri kuitika kuri kudaro ah, but haa wanga adaro angasvike papo tsina yakadaro angadero but zvandaona ka ndindoziva zvandaona ah. okay ah. okay alright okay ngatitrust izvozvo because ini wangu trust so mm. uri kundirambira nditi hazviti ndakuda kupa chinhu chinobatika manje chimbondipa 2 weeks kana 1 mm. week ndokupa chinhu chinobatika mufeso ndogara ndichimuona mufeso mufeso wangu manje asi mufeso but mufeso mufeso wangu manje unozana madam ka tokwanisa kukonana but ah position yakadaro kwasi vafungidzira vanokwanisa position yakadaro because tokonana hongu vanhu vanongokonana mumba but problem first one problem first one ndimuzivi zvangu asi kuti first one first wangu but uti ndimbokupa nyaya ndimbonhanikira ndimbodhiga kana ndadhiga ka chani chikuudza asi kuti usaudza mudzimai kuti ndakuudza ah no ndezvarume but ah, matanga wana gafa nyaya handinokuudza matanga nyaya dzokuwandisa Nai mai Mike. Nezuro pane nyaya ndara kuvhunza mai Mike but ndakasvika warara manje. Nyaya? Ah, nezuro andakanyatsa kunzwisisa payeni. Chii ichocho? Iwe nezuro wakabuda kuma 2 ukadzoka kuma 6 wai waenda kupi? Ah, unoziva sei ndakabuda kuma 2? Ini plus pandakabuda iwe waive. Ah, ah, ini ndakasvika ka ndikaona hapana munhu. Nguva idzodzo? Kuma 2. Kuma 6 ndikaenda ndikacheka ndikaona hapana munhu but ini ndakazongobva hangu. Bva ndakadhakwa but andira kuzomborealiza kuti ndikuvhunza ndiri kuvhunze nhasi mai mwana. Eh, ndinoona shamwari yangu apa zvema 2 minutes ndikadzoka. Oh. Ndinoona amboenda. Sei wandi Auri ndiwo drink. Ndiri dei. Oh, apo kana wakandona shamwari hapana chaipa ibo. Ndiri bosha. So unozvigona sei yako? Hapana, ungoda ndizvigone sei futi? Hamutotaura nyaya zvenyu. Handisi kuita chirafu mai mwana. Handisi kuita chirafu mai Mike. Apa ndikutaura nyaya iri right. Ndakuvhunza hako ukati hauzivi kuti hakuna kwawaiwa waenda kana undoona shamwari kuti eva ndika. Ndakuvhunza inyaya. Ah. Mm. Just from nowhere wakatanga rini kundibvunza mawhereabouts angu? Ah, semukadzi zvingatadza kubvunza were naye wakomana. Wako mudiwa unobvunza wako wakomana. Mm. Padays andaida kutaura newe zvakanaka waita seiwo? Anu ah, vanhu mm. vanotaura vanozviziva wani kuti vanhu vanokanganisira uye vanhu vanotaurira. Ayewa kasha, it's my time ko zvino. Oh, anyway. Chazi kazvinetsa ka plus bhutsu dzako dziri kunhuwa munomba buda ende penda Bhutsu dzangu panze. dzonhuhwa futi nhasi Aiwa dzangu. imboendai panze apo muri kushusha imi. Anyway, iripo gani bai hangu panze ndobata. Nhai. Kuita basa rekushusha. Ah, chikomana. Urikuita sei? Ah, bo man, bo ari Naro- Naro dore. Naro ya mwana ndada Eh. kundorova one one chete Eh, one chete. one chete kubva ikoko. Mauzwa iswiti unotapira ndio Naro babalasi. mazuva ano ndakachinja doro kamazuva ano. Ndakachinja kurova unodhura wo. Wakuita mari zvomwa unodhura. Eh, nda mazuva ano kamurungu ndakabata. Otherwise it's a life mfana. Ah, life bo zvekuti. Handiti? Eh, atada kuti mundochai zvedu one kuside uko. One. Eh, one chete. Unondigonera zvibhozi yote. Ndikazamborerekidza muziva pakutaura kupachikuru. Tinoenda here kundorova one. Ya, ah, one liter ndozowanawo two watingazoshayiwa here. Ah, mukazoshayiwa. Ko muri kuenda kupi mai Mike? Ya, ndi- Kumboendaona friend yangu apo. Oh, hani, iripo. Eh, ngosimbi yangu, ngomudzimai wangu. Hure iro. Hure? Uri kuti kudii futi mukadzi wangu Ya, fana? muchiziti hure. Hure? Mukadzi wangu zvo? Mukadzi wevanhu vechiyungu. Ngo mukadzi wangu, ah, mfana ndokurwa nedhibhora. Haiwa chokwadi. Taura Chokwadi zvakanaka. chakanaka tingatondomwa dora asi chokwadi ndatomuudza. But usadaro mukadzi wangu hure shamwari. Mukoma mona kuti ichokwadi Handiti, sadaro mukadzi wangu. Alright. Alright. Unombova wese ndiudze. Eh, mukadzi wenyu. Ah, Ah, ndiudze zvo. Aiwa. Aiwa, wona mfana hauti mukadzi wangu ihure. Ngoma ngoma Mike zva. Ndomuziva zvemembera zvekumbodai sanda tifunga kuti Ndichidai dai kudii? kutora vakangosiyana siyana muchingokanda kanda pamba ipapo. Uyu ngo mukadzi wangu chaichai saka unombova wakazara mfana. Alright, chindiudza wakamuona nani? Ndakamuona ukoko ndakazvizwa kuti vanonyengana futi namalaicha. Malaicha? Unomuziva zita rake Malaicha upi? Ah, ndongomuziva kungomuona achitodarika kudai asi ndikatomuona nemotikari yako ingoti chu ndatomuziva. Ande kubva mfana. Hande Nenyaya yese. Ndipendosvita hautaona kuti pafodya here? Ah, fodya But, ah, mfana wamashoko autaura akakura. Aiwa muchazozvidzwa kubva. Ndura- Shuwa kubva koko muchazozvidzwa. Ande mfana wangu. haungatore mwacha wesapamba unokuberekera mango muti wemusango zvakafanana nekutora supa oda kuisa mukoti reblack lab Wabai, uri mero. Ndem ndem buda tobuda tore bataure. Wadii? Kuri sei? Ah, bo zvokuti. Ka. Ndiwo. Ndini. Ndikagara. Gara ipapa, gara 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 mwo. Unozvigona sei? Ndakuvigira. Kuita vafundi. Ndakuvigira. Chief. Mfana warimo. Ah, vabuda. Ah, good. Ah, dzabuda, dzabuda. Dzabuda ndika. Eh, eh. Good. Uri sei? Ende good ndaita kuti ndatokuziva. Une zvauinazvo. Zviri kuitika. Ah, Uri matanga. uri kumasure kwenyaya. Ah, vakoma. Wakandirambira ndika ndichikuti. Nyaya dzako unongouya uchingoita nyaya dzako. Chii? Ndakuudza iwewe. Kuti mudzimai wako ine ndiye ndiye chaichaya ndakaona. Asi here mudzimai wako? Ah, si. Ah, hana hembe dzakadai mudzimai wangu. Nyatsotarisa. Ah, kana. Kana, Asiriye. asiye, Abuda. Alright. Asiye. Asiye. Acha mtoni. Uri Ah, kana asiye. Una zviri kuitika? Ah, asiye. Una zviri kuitika? Eh. Uri kudzirwa nekuseri wakatarisa kuti haasi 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 haasi. Hapana kumwe kaukambonzwa zvinhu zvandikutaura zvinezvi. Dana Pane umwe mufana wakambosvika panapa futi achitaura imwe staira panapa. panapa. Nenhare Aitaura yemukadzi. futi nenyaya yemai mufana wangu. Eh? Iwo wawe chitu futi kwako chitiri futi uchindudza nyaya iyi. Ona chii? Dai ndanga singakudi ka. Uri mumwe wangu dai ndingasingakudi. Ah, chimbomira ndichazvibata. Unozvibata. Ndichazvibata chimbomira. Okay, Ngati vavanhu vangani? Vanhu two handiti? mavanhu two but achimbomira. Wakatoda proof. Chimbomira. Proof iri panapa iyi. Achimbomira gafa. Okay, Chimbomira wakadaro. handisi kuparadza imba yako kaba ndotokudza riya zviri kuitika mudheni mako. Ubvunze mukadzi wako kuti anga ari kupi. Uyezve da kuti ugare panapa kusvika auya kuti uone kuti haasi here zvaakapfeka izvi. Okay, ini chandiri kuda ka da kuti ane ane nhanikire wazviona zvakapfeka ende wazviona mumwe wangu. Yeah. Ndinoda kuti uwane nguva iwewe nhasi usabva padheni. Pabuda mudzimai wangu uri panapa. Ano, ichaipo ndiri pamahwani. Ndarara padheni. Ndakaenda kuchikokeya nazuro kudai chanaka chanaka tsva. Pamweni aritotsvaga kwakasiseo. Huh? Ndiri pamahwani gafa. Haitauriki. Zveshuwa. Oh. Ndichakundoita ita ndira pa ndotosvika hamo mudheni. Asi da kuti umbonditrusta seshamwari yako. Asi uda kuputsa imba yako. Da kuti unditruste. Gara panapa. Kana uchinge wagara panapa mudzimai wako achauya. Picture yandikusenderi da kuti ungomuona zvakapfekwa ndiye kuti asiriye. Asi kuti mudzimai wako hapana kabva kwanditaridza paya paya. Ndakabva ndamuziva ndiye. Ehe, ene ndiye. Ene mufesi ka. Ndiye futi mufesi ndakamboona kuti pekutanga. Ndiye futi mufesi iyeyi. Eh, kadi ndaita zvekutovatara ndiri kumashure ndaita zvekuto zvekutoti vasingambotozvioni. Ah, anyway, gafa hainetsi. Because nditori pamahwani chara kusota yange kusarara pamba. Then ndozosota iyi saka iwe chimbodini? Saka iwe ka Ndokubata. kusabhilivha ngonga Andika. nokubhilivha ka ndezvako asi ndokuda manje. Handisati Usaona, ndokutamba but nemudzimai. mudzimai wangu ndomuda. Handiti. But handifungiri zvakadaro. Ah, alright. Ano, ndokubata. Sure. Bho zvokuti. Sharp. Bho zvokuti. Dama Ah, vanhu vachandiparadza semba yangu. Ava mukadzi wangu adaropi ndomuda akana adaropi. Asi kuti chidhakwa chacho mupanda chakauya futi panapa chakataura staira iyi futi. Uyu futi ndiye ndiye futi. Akana, vanhu vanoputsira imba yangu ndezvavo. Murisei? Sei indakurara kudai. Ah, kutoshonedzera mwana mai. Yo, Topangira pangira. ndikasenda. Ah, gulezi ndasvika isimu. Chete. Ndiri pamahwani mwana mai ndiri kurara padera. Inda muchinayo tsika yenyaya yeblazi yekudhara mungozwisa. Mwana mai doro, doro ndakaenda kudoro uko kumana ndorora doro kwamusoro kumusoro kasahwira uko. Nyanya ndodorara ukoko. Kaita muri makazi. Yo. Yoziya njuga ndeifarira. But ndakamunizve gulezi aiti hamusi kurara padheni ndaiti maybe kunyepa Ah, kakwaita. shamwari kaita sei doro. Akandai ndichimwa doro mwana mai. Saka ndotomwa doro. Ine vhere njuga. Ndikarova jekta. Saka izvezvi Ko yangu. muzive sei kuti kana vaenda kurisa. Dzaenda kwasister. Kutofungidzira dzaenda kwasister. Saka Saka muvataurira sei bhozi hamuna kurara padheni hamutozivi izvezvi munotofungira kuti maybe vaenda kwasister maybe hakutorina futi Asi kwasister. mukadzi wepamba achauya. Munhu anenge agumbuka zvemufana wangu. Samhanya. Munhu anogumbuka mukadzi uyu. Mukadzi. Ah, but handizvo handizvo mukoma ndozvigadzirisa sei kana muchidai manje Sha, Hamusi kurara padheni handimbozivi. kana- Zvimwe zvacho pa- Ndinoda kumbotora ndichiona kuti zvakamira sei kubva paya handisati ndatombozwa hamutombofoni kana kudini Ah, sha kufona izvo zvinhu zvacho zvakaoma Ah, nemari yekufona totoimwazva. Hatina kana sendi izvezvizvi. Dziri kutodaro sahwira totomwa totomwa tapo torohwa njuga. Yo, Saka izvezvizvi pakaipa mwana wamai. tsika yenyeyo muchinayo madhezi aya makandisiya ndiri munomu muri mumandishedza mondisiya futi ndiri munomu Ah, pamdindi ya ipapo ndakabhaisa ndakakanganisa mwana wamai. Because sometimes mukadzi haafani kuzoenda kumusoro. Unofanira Hapana kutaurisa. Mwana ndokwakanyanya kutaurisa. Ina mai gura kumune muri kumwe futi. handisi kumwerawo but nditosisaidira Saka idzo paukasara paya paya dzakati chii? Zvinhu zvinofamba mufanira kusiyana neunhu hwenyu zvichingoenda zvichikura muri kutokura Yeah, ndikura but sometimes chechi kuri right. ya ya saka abhegi ndiende ini kulezi masvika ndaakudai so hatoonana It's fine. Kunde. Uripo. Urikubiwa. Urikubvunza kuti uri But ndinyaya ndinayo mai Mike. Nyaya Sorry about that kuti handina kurara pamba nesu. Ndakazongobuda ndikaenda nesahwira wangu tikandomwa so angoti ndikuudze kuti sorry naizvozvo zvinozi ndakatadza. Aupatiripo hapana zvinenge wataura kana ukangoti just zviripo. Zviripo haitauri churu. Ngatitaure nyaya. Uka zviripo alright. Itori bhuku kwauri here kana kuti wandiregerera here kana kuti alright sure zvenyaya.